Problem ndeyekuti iwewe uri munhu akakura achingozviendera kuchechi nekuswera pamba. Hauna kumbowana time yekumboenda kumafaro nekuona zviri munyika. Izvozvo ndo zvinoita kuti vakomana vakaita semi vave very easy kumanipulatwa nekunyudzwa nevasikana vemazuva ano vari kunyepera kutendeuka vachiuya kumachechi kwenyu ikoko. Asi semufana wangu, rega ndimbokuvhura madziso mbichana. Ndoda kuti uongorore uye unyatsoongorora vasikana vanonzi vari kupisa kuraini kwenyu nhasi. Kana ndichiti vasikana vari kupisa, uri kuziva zvandiri kureva. Handisi kungotaura nezvevasikana nje, tikutaura type dzakaita sana Kisha nana Vanessa. Ndo vanhu vari kupisa handitika paraini kwenyu. Vasikana vatiri kuti vari kupisa pari zvino, vatarisa kakawanda kacho akarambana nemufesi nhasi, that same day anotovhurira mumwe mukomana anga ane time achimupfimba utanga kutodanana naye. Vasikana vari kupisa mazuva ano haasi kuita 2 days asina mufesi, ari kuti achibva pane umwe achienda pane umwe. Kana uchida kunyatsonzwisisa zvandiri kuedza kureva, chimbotarisa pashamwari dzinotamba nehanzvadzi yako kana kamusikana kakai kanokuti besti kaikai, unyatsoongorora zvandiri kutaura. Uye kakawanda kacho hapana mbebe riri kunzi rinopisa rinonga richimhanya nemufesi 1 panguva. Vakawanda vacho vanenge vachitomhanya nemafesi 5 kana kutodarika. Saka tichishandisa that logic yandakutsanangurira, uchaona kuti kana musikana akabviswawo mandara aine makore 16, paanozosvika makore 23, chances are very very high kuti anenge arara nevarume 100 kana kudarika. Imagine varume 100. Wozoti iwewe ukarurira munhu iyeye, pachine chance here kuti munhu iyeye anonyatsobhondana newe, unyatsonamirana newe, mutanga kunyatsowirirana paine 100 vakambouya paari vakadarika. Saka zviri kuita vasikana vemazuva ano vari kuti achiri mudiki, achiri kuma 15 16, vari kunyatsovhura, otanga kunyatsofamba nebhora rechikure achitora mari. Ndiri kureva vasikana vakanyatsonaka vai. And then paanotanga kusvika kuma 24 25, anotanga kuita slow down, otanga kudzikama, otanga kuya kuchechi kuti abate mafesi akanyarara asingazivi zviri kuitika munyika, akaita semi. Ende ndimi muri kuvaroora nemuchato, mozonzwa kuti ingwano vanasikana vasiri mandara vari kungoroorwa 1, vari kutaimira mafesi akaita semi, asingazivi zviri kuitika munyika, asingazivi zviri kuitika paground. Ndochikonzero neenda kuonesa kuti usavharwa nematsotsi aya.